vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndauyawo paplatform penyu kuti ndinge ndichingoreurura kuti inini ndiri hure, ende inini ndinoshandisawo mushonga wekuti ndinge ndichikwezva varume wose. Murume anenge apinda pakati pemakumbo angu zvinoreva kuti anenge achizotogarapo kweupenyu hwake hwose kusvika ndati inini handichamudi, iye anenge asingakwanise kundiramba nekuti ndakapiwa mushonga wekuti ndinge ndichikwezva varume. Ndinokumbirawo kuti munge muchiisa nyaya yangu pamhepo, asi kana mava kuverenga nyaya yangu please zita nenhamba dzangu musazoshare. Inini ndiri mukadzi ane makore 28 ekuberekwa uye ndine mwana wangu 1. Mwana wangu uyu ndakazomuita mushure mekunge ndava kugarawo muno muHarare. Confession yangu mukoma, ndikutodawo kutobatsira varume vaya vanowanzo kufarira zvemujolo vakarerekera mukunotenga mahure. As we are speaking right now, ndine mamwe magroups anokwana iwo kuita 7 mahookup groups andinawo ndeye muHarare. Kunyange zvawo mahookup groups awa ane vamwe vakadzi vanongogarawo munzvimbo dzakasiyana siyana, but magroups awa mukoma ane vakadzi vanotosvika kuma 250 oro kudarikidzira evakadzi vanongoita zvekungotengesa miviri yavo, vanhu kunze uko vari panzara. Saka advice yangu kuvanhurume vaya vanenge vachiona kuti ivo havagutsikani nevakadzi vavo vavanenge vagere navo, it is far much better kuti unge uchingotsvaka mukadzi wechitu than kuti unge uchirilaya pavanhu ava. Panesu isusu tinoita izvozvizvi zvekutengesa miviri yedu nekuti kumagumo kwazvo unozokuvadziswa, nekuti muindustry umu mukoma mawandisa vanhu vanoita zvekushandisa mishonga, ende handivashori avo vanoshandisa mishonga including me, because kuti unge uchikwanisa kubata macustomers ako nebleaching iyi yakauya nevanhu ava vari kuwedzeredza figa dzavo, zvinonetsa kuti urambe wakangobatirirana necustoma yako, because kunze uko kwawandisisa vanhu vanoita zvekutengesa miviri yavo, unlike back in those days vainge zvisati zvawandirwa. Vanhu vari kufamba mumasowe vanogonawo kuendawo mudzin'anga, vakashinga seni vanoendawo mudzin'anga vachibatiswa makona, and right now n'anga dzava kutoziva kutoti kana uchiita zvechipfambi once wapinda mudare hazvisisiri zviya zviya zvekuti munhu anoswera achikubvunza kuti saka murume uyu wauri kuda kugadzira murume wako here, because handidi kuti munhu uyu ange achizosiya mhuri yake. As long as wakabata mari mukoma Nashi, uine mari chete, munhu anotokugadzirira kunyange munhu asiri murume wako. Saka ndikuda kungoyambirawo vanhurume kuti they should be careful out there. Zviri nani kuti vange vachingotsvaka hake munhu anenge ava kudawo zvekupinda mumarriage, nekuti believe you me, vakadzi vari kunze uko anokwanisa kukushainira mukufamba, but deep down in her heart anenge achingoti dai ndangowanawo wangu munhu wandinenge ndichiti uyu ndiye murume wangu. So zvakaitika mukoma ndezvekuti ndakati ndapedza chikoro changu then ndokubva ndambogara zvangu pamba, then muna 2017 ndokubva ndazowanawo basa. Ndakawana basa, ndakaita zvekutowanirwawo basa nevamwe amai guru vangu avo vainge vachigara muGlenora. Ndokubva ndazowanirwa basa rechimaid kuma areas kwekuSpaceman kuya. So semunhu ainge achangobvawo kumusha, dzungu rekumusha rainge rakazara ndichizvifonera. Then one day ndakati ndichienda kumashops ndokubva ndazomirirwa nemotikari yeumwe murume uyu mukoma Nashi akatozviudza kuti panapa ndazviwanira bharanzi rangu, ndiye akabva azondimitisa. Saka iye akabva ati ainge achitotsvaka mukadzi wekuroora. Ndakabva ndazomupa house number yepandainge ndichigara, because kunyange foni ndainge ndisitomborina. Then mukoma ndakanamata Mwari, ndikanamata midzimu iyo yainge yandikomborera, nekuti zvinhu zvainge zvakandiomera mukoma Nashi. Apa ndainge ndazviwanira munhu ainge achitoti ainge ari panzara, ainge achida kuroora, achitoti kunyange mari yemuchato ainge ainayo. So murume uyu akazoti atsvaka house number yepandainge ndichigara, ndokubva azondiwana akabva azonditora mukoma Nashi. Ende kunyange mashandiro acho andainge ndava kuita, ndainge ndava kushainaka ndichizviudza kuti inini kana ndikangotorwa naye muchinda uyu nenyuwo ndinenge ndatova namaid wangu. Ndainge ndava very stubborn zvekuti
kunyangwe vanhu vepo vakatoshamisika kuti ndiye here musikana uyu akasvika pano achizvininipisa. Mukoma, ko ndaigozivei kuti ndainge ndichitobikira zvangu magandanga, ende baba ava mukoma ndinotofungidzira kuti vainge vatozviudza kuti apa ndawana chimunhu changu chekushandisa. Saka the moment ivo pavakazviziva kuti neniwo ndainge ndichitodawo zvemarriage, vakabva vati let me rent out a place for you. Saka hazvina kana kumbopindawo mupfungwa dzangu kuti ko munhu uyu asina mukadzi wai ati iye ari kuda kundirentera somewhere else. Akangoti kumba uko tinogara takawanda neboys rekubasa. Ndikabva ndati it is far. Ndakabva ndarenterwa mukoma, zvinhu zvangu zvikabva zvaita sekunge zvainge zvava kutoendeka. Musi wavakazofind out kuti ndainge ndava nepamuviri, baba ava vakabva vandituka zvekuti ndakasvika pakurwadziwa, ende ndakarwadziwa ndichitanga kuona kuti baba ava vainge vandinyepera because vakandipopotera vachiti uri munhu akaita sei asingazivi kuti munhukadzi anoshandisawo family planning. Ndikati ko ndinogokushandisira family planning sei iwewe uri murume wangu? Vakandituka ndokubva vatobuda. Ndikatonzwa munhu ava kutorivhesa motikari yake ndokubva atoenda. Vakazoti vaenda baba ava, pandakazama kuvatextera vakabva vati please delete my numbers, ndokubva vandibudira pachena kuti ivo vainge vaine mhuri yavo. So I then returned to this other friend of mine. Ndakasvika pamba apa ndichichema, and ndainge ndichiziva kuti she is the only one who can help me because my parents ake shamwari yangu uyu vainge vachigara somewhere else, vainge vangori nedzimba dzavo dzainge dzakawanda. So I knew kuti at all the times iye ange achingogarapo zvake nehanzvadzi yake. Ndakasvika paya ndichichema. I then explained my situation to her. Ndikati kunyangwe kwekugara handisisina because kulezvo vainge vachitongogarawo muka 2-roomed house apa vaine vana vavo vakawanda. Zvadaro mukoma ndakabva ndazoona kuti ndainge ndisisina kana option but kutongoita zvainge zvichiita friend yangu uyu throughout the day anenge akangogara zvake pamusika zvekuti kana ukamuona I feel so sorry zvangu for other men who are overseas, kana kuti varume vamwe variko kunze kwenyika uko, because iye anozviita munhu ari very innocent, and anoti kana asangana nemunhu especially machinda anenge ari kujoni, iye anobva azviita zvake desperate munhu, but atori munhu wekutoti iye anotoita zvechifambi. Zvaanoita ndezvekuti anoti kana achaisa roundabout kuma 5 munhu anobva apinda zvake mubath obva azvigeza zvake pod-up yake zvake, kana ava kubasa manje obva azopfeka zvimini zvake. Throughout the night vanenge vachitengesa zvavo. Saka iye akabva ati kana ndichida ndinokwanisa kumujoina apa nhumbu mukoma, kuti nditi kubvisa nhumbu yakaramba. Mwari vainge vachida kuti uyu mwana uyu ange achizvarwa. Saka inini nefriend yangu takabva tazotanga kuita izvi zvechifambi. Tainge tichingobuda tose throughout the day. Ndaingoswerawo ndiinaye pakamusika pake ipapo, kamusika keJutas. Then late at night tobva tazopinda zvedu mutauni, tobva tatanga kunorovesa short rounds edu iwavo, kana kuti unotonohostewa throughout the night nemurume. Kudzamara neniwo mukoma ndazova independent enough because inini naye tainge tichingoshare the same spare room. Saka dzimwe nguva ndaizomudisturba because anenge aine vanhu vake avo vaanenge aunza pamba, avo vaanenge ahosta. Saka ndakabva ndazotsvaka karumu kangu mukoma, zvinhu zvangu zvikabva zvatotanga kutoendeka. Ndakahura mukoma ndichihurira preparation kusvika ndazozvara. Ndakati maronda euzvere apora mukoma nashi, then ndikabva ndadzokera zvekare pabasa. Apa baba ava mukoma munhu wekutoti zvimari zviripo, but he was just ignoring me. Nanhasi uno mukoma nashi baba ava vatori neimwe iyaiya ganyabvu yekutongoti musi wavanenge vafunga kuti vari kuda kungouya kuzoona mwana, vanobva vatongouya vobva vanditorera mwana. Baba ava ivowo vanenge vane zvekwavo zvekuti zvinoita kuti vange vachinyumwa, because ndakatomboda kuvakuvadzisa baba ava mushure mekunge ndapiwa umwe mushonga wekuti ndinge ndichizora kusikarudzi kwangu uku, kuitira kuti kana vakazosangana neni vobva vakuvara. But mukoma baba ava vakanyumwa because vakati vandikisa vakabva vati zvaramba shamwari. Vainge vachirevera kuti sikarudzi yavo yainge yaramba yakavata, vakabva vati another time, ndokubva vatonyumwa. Havana kana kuzomboda kuzoswedera pedo neni mukoma. So zvakazoitika ndezvekuti
ndakabva ndazodhumanawo neumwe wasu uyu mukoma iye basa rake nderekutongoti anongotongofamba kumuzviarea zvedu ikoko uko kwatinoita zvekutengesa miviri yedu. Ndiye anowanzokutitengesera mishonga yakasiyana siyana, anowanzokutitengesera mishonga iya yekuti nhengo dzedu dzinge dzichibatana kuita musikana chaiye. Saka wasu uyu akabva azoti kwandiri ainge achida kuzombopinda neni mumatare, so ndakabva ndazomutorera. So musi wandainge ndiri free ndakabva ndazomufonera ndokubva azondipa madirections ndokubva ndazoenda naye kumba kwake wasu uyu. So mukomanashi ndakazoti ndaenda kumba kwake wasu uyu akabva ati iye ndikuda kuti ndinge ndichikuitira dare rekumadziva, ende dare iri kana rikagara rabudirira zvinoreva kuti murume wose achazopinda pakati pemakombo ako achazofirapo unless iwewe kana wazosarudza kuti unge uchimusunungura. Ndakabva ndati it is fine, takabva tazoenda kumadziva kuya mukoma. Saka wasu iye kwandiri sezvo ari munhu wekuziva akandiudza chokwadi kuti kumadziva uko kwatiri kuenda mweya watiri kunomutsa hausi mweya wenjuzu, hatisi kuenda kunotaura nenjuzu, ndozvaakataura akati apa tiri kuenda kunotsvaka mweya iri kudzungaira mumvura, mweya yevakafira mumvura. Saka takazoenda kumadziva kuya but kana ari umwe munhu anongonzi anenge angouyawo mudare rawasu kana akazviti iye ane manjuzu anobva atengeserwa shavi iroro renjuzu asingazivi kuti anenge achitotengeserwa mweya wemunhu uyo anenge akafira mumadziva, amene kuti iye wasu mweya iyi anokwanisa kuikoka sei. But at that time tichizosara tichizoenda kumadziva wasu ainge atondiudza kuti mweya uyo watainge tichida kuenda kunoburitsa mudziva ainge akasotaura nawo kudhara, ainge achingoda kuti inini ndinge ndichimubhadhara zvekare nekuzotenga izvo zvainge zvichidiwa. Mukomanashi takabva tatenga mawine, tikatenga masweets newhite rice ndokubva tazoenda kuya ndakaperekedzwa one of my friend, tikabva taenda kuya ndokubva tanowaridza zvedu micheka yedu, then wasu akabva azotanga kuita basa rake. Pakabva pazobuda imwe mhepo iyi mukoma yakatanga iri champupuri chainge chichitenderera pamusoro pedhemu, then champupuri chachiya chakabva chazotanga kufamba chichiuya kwatainge takawaridza machira edu takapfugama, then wasu ndiye ainge akamira kumberi kwedu akabata tsvimbo yake, iyo tsvimbo yaanoti itsvimbo yakasirwa nasekuru vake. Saka mhepo iya yamukoma yakati yatenderera iri pamusoro pemvura, ichitamba pamusoro pemvura iri champupuri, yakazobuda mudhamu muya ndokubva yazoshanduka ikatoita munhu. But munhu uyu mukoma ainge asina jenda zvekuti ndingati munhu rume kana kuti munhu kadzi. Chiso chake chainge chakanaka chichita sekunge chemunhu kadzi zvekuti kana ukangomuona unototi munhu kadzi, but body yake yainge iri body yekuti inotooneka kutoti maumbirwo akaitwa body yemunhu uyu ibody yemunhu rume. So then munhu uya akazoti afamba, but aifamba ari mhepo. I don't know how to explain it to you, but ainge asiri munhu physically waingoona kuti uyo aiti kana akafamba onyangarika, akafamba onyangarika zvekuti waiona kuti uyo ava apo achizosvika apo pandainge ndakapfugamiswa inini, then ndokubva azongokaruka apinda mandiri. Akati apinda mandiri ndikabva ndazodonera pasi, then the rest I do not remember. Chandinoremember ndechekuti ndakazomutswa ndava mumotikari mawansu, ndainge ndakaradzikwa kuback, then ndikabva ndatanga kunzwa kuti pandainge ndiri ndainge ndisisiri munhu 1 but tainge tava vanhu vaviri. Saka munhu uyu akapinzwa mandiri nawasu, mweya uyu wemunhu akafira mumvura anorarama ari mandiri ndiye anoattracta macustomers zvekare. Anoti wose wandinenge ndasangana naye hanzi anobata moyo wemunhu uyo wandinenge ndasangana naye, zvekuti munhu paanenge ari ikoko kwaanenge ari kana akangondifunga kunyangwe ari panguva yekuti anenge achifadzana nemudzimai wake anotoburuka otouya kwandiri. Ndizvowo zviri kundisasteina inini nemwana wangu. Ndine maclients angu andinoziva kuti ningi ndiye anondiitira chakati, ningi anondiitira chakati, because one on one mukoma ne zvava munyika zvekuti everyone is just chasing money, kuti unzi waita mari nechipfambi zvinotodawo wakabata something. That is why ndatanga nekuyambira vanhurume kuti it is far much better kuti uzvitsvakire zvako esingumhamu vanenge vava kudawo kupinda mumarriage.
so that you can be safe. Nekuti kana ukataurirana nemunhu wako zvakanaka, you won't believe it, but vanhukadzi vazhinji vanotonzwisisa zvekutoti vanotonzwisisa kuti she can become your secret wife, motoraramisana musingapanani zvirwere, zvekare usingazoshandisirwi mishonga kunze uko mukoma. Kune vanhu vari kushandisa mishonga, imwe mishonga yekutoti vanotova in communication nedzimwe n'anga dzitori nemukurumbira. Saka n'anga idzi dzinenge dzichida urume hwevanhurume, ende urume hwevanhurume huri easy kuwana kune vanhu avo vakaita seni. Inini zvangu mashandisiro andinongoita vanhurume ndiwawo ekuti chinhu icho chinorarama chiri mandiri chinobata moyo yose yevanhu avo vandakasangana navo pabonde. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi inini ndine chinhu chinorarama chiri mandiri. Once ukagara warara neni, hanzi unofira pakati pemakumbo angu unless ndazokurilisa, which means unenge wakabatwa nedhimoni riya richiti hauna kwaunoenda. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Kana uri mumarriage, make sure that you pray and you fight for your marriage. Nekuti kunze uko kwashata, hama vadiwa. Ngatisangane zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.